Aiwa, vanhu voti Zanu PF yokokewa neANC South Africa kuti inobetsera ANC kuriga maelections. Nokuti pano panobuda headline rekuti Zanu PF yakokewa kunobatsira bato reANC kugadzira matanho ekukunda maelections. Sa vanhu vaya vakati aiwa, matanho api? Kune kutongori kuriga chete. Sambi namashoko abuda anyorwa panapa muJulius, nokuti bva wasubscribe, wolike, woturn on the bell icon. Ndoona anyora achiti bato riri kutonga reZanu PF rinonzi rakakokwa nebato riri kutonga kuSouth Africa reAfrican National Congress, ANC, kuti rive nhengo yeboka revavhoti apo ANC iri kupinda mumatanho ekupedzisira ekutsvaga rutsigiro pamberi pevhoti ichaitwa musi wa29 Chivabvu. Tanga tichionana nebato riri kutonga muSouth Africa. Zviri kuitika ikoko inyaya yekuti inyaya yemukati yatiri kucherechedza zvakanyanya. Handingarambi kuti tinogona kuenda kunobatsira kana vachida rubatsiro kubva kwatiri, anodaro Mpofu mubepanhau rehurumende reThe Herald, iro rinoverengwa nevakawanda munyika yakapoteredza. Pane nyaya dzinonetsa dzinoda kugadziriswa nezvizvarwa zveSouth Africa maererano nezviri kuitika munyika iyi. Sazvinonzi aiwa, pane nyaya dziri kuitika muSouth Africa dziri kunzi aiwa, Zanu PF ndopayachizva zvikanzi aiwa, ngaende inobetsera kunogadzira mainternal affairs emunyika yeSouth Africa, ichienda under ANC, kuti Zanu PF inogadzira kuti aiwa, ANC ikwanise kuzokunda maelections ariko. Saka chimbotiudzai mafungiro enyu, munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi apo Zanu PF inoshedzewa kana chinokokewa neANC kuti igowabetsera kuti vanohwina maelections? Aiwa, mina mucomment section medu dzemafungiro enyu. Sangano subscribe, kulike, chinoturn on the bell icon.